Mkumati ni magadi? Mkumati mbele mkumati hafumane. Inindi lipo kwa gadi kuchueshi. Mkueshi hakuna wabina zakanaka mkuma. Hakuna wabina zakanaka? Chukati. Inini wano antunu nyanyo tamba na waka. Sunso sinisi na miramushi. Saka miramushi hamuti tu hapi. Haa. Antiti ka. Pada hapana chini kisha kaipa. Haa. Tamba pae pae. Narejisara la inzi parukudiwa. Eket. Saka sufamba sei. Kiti akafonyirwa na mambo. Ndikudi wakuno kumusha kiti matari emusha. Shwa kiti akafonyirwa. Afonyirwa ndopa uya the following day. Saka kiti baga uya kaya ni wazuguru. Ni mwana wake. Ndipo washika pata ngatiri. Ndipo tawa chungula. Ndipo ambo mila kukuluka umoti kare washi. Ti wale kushika kuruwa. Mambo tibata wata ewa mambo baba ndiwe nungo wafu nukukuta sawa wakuta sayi kushika pamba kushika pamba mwusha tuba tisa mwusha yae ronangala na iwo cheti kanyangala mwenuwezi sara wakazo mburu ka ndiwe patakala nao wafu kwa na mambo kwenzi aa tine dada tine lulu mwusha wame wenyu waka funga waka mpenda kwa sayi kudu waka nangubatiwa mimi ndi mama sara wati mwusha mwuta sayi mwubati wati mwusha ucheni asise kudu wali kudamari fiyo wikuta inyeto kwa na uta 500 dollars. Saka ndiwo dada tina kuti tiite contribution kuti sikunokwanisa kudzoka. Iwo ndibati izi mambo sese pakutanga naye tikupinda mukati mumatare enyu muzokonichedza chitani sekuru wawo atine tapanai chakaipa ndobva waenda kumba. Saka wachangoenda kumba kwawapo wasvika pawakaenda kumba kasiya vana wawo nevazukuru vari pamba kasangwa siti pamba ngakabira kurodzi ndipo kwasvika varume watatu. Tuwa nga wafika masutu ni wananga asina. Yopo watuma musukuruwa ekete angaka mila kuroti. Kutinde mishe ta sabu kutawatawala nari. Isusu se mishe watawa sabu kundiwa ali hapa uze wani wawa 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 sabu kutipa mwchete. Saka wapo wasika. Yopo wataa isusu uta uyo uta kwa kofisi ya president. Sime chingi ni taro nyalaro. President al. President Emerson Mnangagwa. Alright. Saka takado ndikuno kukwakaro wa murume anonzi ekedi. Vulana sabu kuno kwa kuneshi mna karo wa ndaiti wa rekote ya nini. Rekote ya nitu bitu nchu ina. Njuhu mwende kwa dini ndi noshanda ndi mprofite wa sababu wese ndi profite wa machechi ndaka misa nye zinomwe. Kwa ndi kumbi wa maiti yenyu sisi machi mapa kwa president. Mwende babuza ka edi ka minangali observer but put me mna 2005 kwa kama election. Angali election observer? Exactly. Ndiyo kupatati imini takwenda ni mpolisi. Zamuta atuzuru ndukisisa. Yesu ya kute yeti msika pana pandiani. Mapazo ya sepa na. Anza hata yeti nko punza punza. Tatuko yu wa matuma wa msumishi tasapu kumno mzwele. Anza hata tungu muna ya kudodu. Patete na upolisi. Patastia motika yao. Tashika wa polisi ni patako kukone polisi. Kunti mimi mayane shinangwa che. Anza isu tunamata chiri kwa che shumba. Mfikisa tenda polisi. Pari mungu wanzi kato ba penji. Aka zika nwa ni ya njadzi ya mufi. Paka mingambo mwona kwa kasha ikila mufi. Ok, ok. Fanto ya mazi ba penji nda kuzi wa indi pangu sekele la haru motikari. Ya tenga tamu haira uti nene kupolisi. Tenda kupolisi. Kwa suko funga mne polisi. Kwa mimi china kwa chini ndi chei. Anza tampu yende panda pa chumbi na tichibu. Kwa ndakwenda manyani. Kini emu nakapisa gomo. Saka atino mizitara suchimo ziyonu ichechi. Nzo kwa mazenda sii kwa mawajwa imima mne chini ambache wenda kumanyani. Anza suchimo sakatawa tuti kuma kweche shumba. Sakatawa patamu sukafa. Kutu patenda ni kwa mawajwa. Kwa nwafu ndati nini kuti imimi mapa mshiti mwenda kumanyani. Kusei masu tanga mwenda kwa mawajwa kwa msati masika kumanyani. Anza awa isi suta mwati katiko subatanita. Natuko ikiti mawajwa kwa mziwele. Anza andi mziwe. Time 10 ni pasi ndaa sutanza ndakambu mprofita na ngomu suwasho 20 minutes. Tine dadake ndakambu mprofita. Ane kondu kwa nichi kwa ambusha anosha nisani kambu. Tata kwenye mba mbote ambu mzewa. Anzaa na ngomu ya 20 minutes. Mapuza ndipa ndakwa mlekota matiri mendi patuwa matidio sao. Tanzi mapulisa sisi sutakule kwa matidio sayi. Tesu kutuwa kwa nchita mamu ma investigations. Kutatwe kakuno kumusha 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 kumusha. Kwa hapa ndapa mwote kama polisa panampo na ndasitia, ndipo waseja mwote kama hao, ndipo wana mwone trimbo, ni mpia, ni machira.
Vandu kuzvibenda kupanza ndezvamuzva ndoshanda nazvo. Vandu ko imimi muri wenu ndinomwe imi wa president masangana pa kuti muende munota basa izvi. Handi tinofambidzana kuti vezinata zvavaita zvaidzikisi. Vangu de godwa. Vandu vati chazvatsvaka na taita moment basis izvi na verifications. Ipata vadzokera kumusha. Tadzokera kumusha. Ipata vata management na sabu tashiya mari kuti vatipe mumbi yavo. Tizvadzosera kana chingeta zvounganidza kuti sekuti vaone fiyo yekuti vaone. Ndipo takabva sekuti ndobva kuti aiwa ndakutumira kumbi yangu mwaya nani na AKT. Utanga uya kuno kuti zvaita kushandira kumusha. AKT zvishuwa ava kuti kana chief ndipo wasvika. Ndipo ati ini hanzi kwanisa kupinda mukombi yenyu ndine kombi yangu iri panzvimbo. Kuti ano problem. Tichaita sekudaro. Kasi madima apinda mukombi mozobudira yenyu panzvimbo mukura kombi yenyu pinda kwarara. Anzawa no problem famba mimi ndimira kwa nje. Tupa taenda kwa nje kwa tawamile kwa tatu kwa zvishika zvishuwa. Vashika tapa tapa to kombi yiri kubanza yiri kuchikoro. Vatenda nawo chikoro. Sa kombi te kwani yakapakwa pamba pe space kuri wa wanzi makura miti ano ndicho pa secondary. Pepo vapinda mukombi. Tapa tadzoka takavatira kumashure kuti tada kutora chi. Sekuru wangu apandwa kuti ndakwenda kwa harare. Pepo vapo vapinda mukombi miyamuya. For 20 minutes, what do you want to go to one looking up? Did you talk it off on the new Wabado? And there were Gachin there were a wash, but a tear of my shoe. Tashika, my way to go and go police. The sugar is of police, sugar police is a bomb, the two by the name. When them to ground you are able to come and answer, I said to tell you our Twitter, what I know, but you don't want to go to our past any. Now I get in answer with the war. I said, and nothing to quarters. Kwa kunerima ndofamba kwakachena kanzi mapurisa oh isi tema purisa nyadze ndo kumusha mugadzira nega zvanenge makuda zvamunei asi ndokuzva kuti mufambe kwakachena kuti ma accidents ndao fine apa chaka isi ta kutungamira sindi vato vanotera tinoona tatosana kwaseri kwa ningo mangona kuseni anza ato svika na 7 avo kwekeni ndibata uya kuti asikona kuma 10 patakodza mambo kuti ndo zvaitika sekuti ikedzi vati ndichasvika kuno kwa sekuti na 7 andawe tino problem kwa 5 nasi mambo ndipo wafunira muri waikedzi muri waikedzi patawa ndichikuenda kwa sekuti tusana na 7 7 ndipo takwana sekuti ikedzi funa waichaita namba dze mwana wa driver dzichaita ndati dzisa phone bank kuna mambo mambo pati aiwa ichi charge tosi chakuitika ichi tole nasi kuri kana zvikwanisika vauye vashandire mumusha ucheni ni pandiri kwenye ni mambo chezo tunga ufutike dini nyaya yake kuti tisadai ushura dali rangu ndio kuya kwa taita mkoma tafumane andite ndazombiti iki dakane vazukuru vazukuru vazomukuta vazukuru vake vazukuru kwa maodzwa vazukuru vake ukama wake ne vazukuru vakamira zvi vana vevanhu vadzi dzake vazukuru kwa maodzwa ndiwa gaya nawo ndiwa kaya no ndipo vasiko iyo vacho kataura kuti pakabva pa sina pachitikwe ichi akasiya vazukuru vazukuru vando vakange vakufunana ne varume vatatu vachibva ma directions kuti tiri pakati muzukuru wani nemwana wake wani muzukuru wake nemwana wake wani ndipo akasvika kuita varume vatatu varume vachisvika ndipo vatuma muzukuru chine kuti sabu tinotora 19 nemashoko atina watabva nawo kwa president ndopa pada tangira nyaya taona kuti avanhu vakuti nyepera honeka na maid kusvika tasitana kupolisa imi mazukuru muzukuru hamuna kutaura naye semuzukuru kwamaodza kuti ko zvii zvauri kuita izvi muzukuru vakatenge vasiri vese takatombvunza vakatoramba kuti uyu munhu uyu vangoti tumu watona takamira panapa vangoti tichedzero sabu airambo waitingati vasikuzivana okay vachizivana Saka ibiri pavakanga vakamira ikoko kwa munombo vachidza kuti ko madi kungopinda mumusha. Pavakasiona AKT. Pakatora baba wayo kwabhotora kupinda matini. Baba wakati ingoaite zvinhu zvavo kana vakuti vazongondishedza. Okay. Zvokuti mumwe mwana wo challenge akatoti zvinhu koma kuzotichedza nhasi sei kumashoko maiti kuti chedza. Tikati aiwa baba ndivakapomoka vega patakashana matani. Takatanga tititesi. Pakazobuda mhepo havana zvokupiwa batika. Mapindura takamita. Iyo vana vacha pamufi parufu apa vanga vari pei? Vanga vasipo. Saka vari kuchedzwa kumatare asi parufu pasingakokwe munhu apa havana kuuya. Havana kuuya. Kana kuuya nechekupa dhuzi yekuuya havana kuuya. Even kombi vane kombi
akubadzira pano pa kumbe ina taito she yamuri kuti tita kune board kumbe yawa ina kubira yango contribute kana chinhu takatoka ne try kumusha chinhu cha board ukama wenyu wakamera zeni vana tisingambotumbobvisa eket uido mtamu koma mwana wake eh boss eket ndichomona ndi baba ndibamini eh ndina wa baba eh ye mwana wake koma ndo mita mpana bandizi awa vazukuru ava vana va atete Samuri watu kutogara nekugara amuchidzana nevana muri. Takasina chitadzo nawo taiigati mukwirirana panyaya kuti hatai communicate nedu nekuda kuma distance. Ndizvo zvo. Tisina bhondi rakanyanya but tisinei tambudziko zvedu. Pavakauya apa ndo pavaiuyu nababa vake ndo yanga first time yekuuya ndiri. Hatiambosana namashure kumafaya. After roof. Eke dasika nevana vake. Vakabata maoko here vakati zini. Ah wanembo bada mauko. Vakango sikuni vagara pavovega. Ndipotika kuti aiwa kati teise muite chinhu chimwe chete sinitogadzira mushi. Patere murambo vaichingo. No kana kuti nematambudziko. Ah wanembo tine matambudziko. Ya, mishane mishane zvai. Seguru kanengo. Mainzwa norondo yekwa maotswa. Ndainzwa zvai. Vatsanangura. Pofambiswa sei apa? Chinzwa kuti kwenyu mimi sezvo muri makatanga dare. Hano ndiri kufamba zvakanaka. Chikutanga ngava ndingati famidzi ngatishande pamwe chete namambo. Ndochinja kakosha. Isusu tine simba ratinaro asi pane parinoperera. Simba ratinaro isusu ndekuti sati kwasi unobata eke kumuti zvi. Kunjujudza kuti uya pana pauya tikushandire azvikwanisike izvozvo saka tichatokwa sakita magobhe kuti senda iwaya kuti iye auye notisenga nongonomubata zvezvikumubata zvezvinharo zvehasha tinopedzisa taparamura futi mhosva saka tinopedzisa vazosungwa muri yakawana simba saka ekedhi tiri kumuda pano ende iye zvakutozviziva tina sekuru kane nguva ari kundida iye kana akanaka chikuda kuti chinota atize anotize iwo kana kuti unotize auna cha unotize ingo uya kamudare mukupinda ngo toonana tobetsira ndamudzi kuita sei ropera kokana ukaya ukanyangara unotize tiza umboenda kumapurisa modzokesana mozita sei kozoti avamwe wa maprofita wa prison ngavarege kuda kutsvaga nezvinhu zvisina nabasa sechekuti munochidzira vanhu kuti tabva kwa president azvidiwo zvina mwari nevadzima zvidezvo Egedi tumuda pano ndikuti nawedi ipere ende nawedi haisukupera chechipiri ndachikumbisa kuti dai mambo ava navaendonesa vanesa report yao kwa mambo mambo shedza egedi egedi asura kuti inini ndumbatsire tine maprofita akawanda tine nyanga dzakawanda kana akachena ngaende nemo maprofita anoshandirwa egedi usvaka yake maprofita aushoka wa maprofita egedi usvaka yake dzakaunganga usvaka dzaunganga asi dai rachindudu zviripesa kuti papi Pano. Ndomo mwangu. Handizi. Saka ka, tinoti mchishona kutosika kwa makaita ya mimi kwa maodzwa. Muriri kupara. Kufa andifungo tukunga goni kumira. Vanu chingitizika, sei muriri kwa maodzwa. Nekutu eket, achiripu. Ndosha nati chita, ndosha nata kutoro. Ndosha nata kwa tumira motika. Ndosha nata kwa Ok. Shukuti eket, shukuti anzi nini ndi endi. Ndinoshika pamba ekedi ndichiti ndakunobvisa zvino mangwana kusene ekedi anomuka akati mukira achita kuti ah sekuru pavakazobvisa zvino ndakasiya 5000 yangu mumba mangu saka mari iyi ndikuida hongu zvino vakabvisa asi ndikuwo mari yangu yavakatora andina mhindu anokwanisa kupika ndisaona kati ekedi ngauye futi papi auye pano auya pano tosumudzana bva papi pano tichiona unobvisa mumba wake iye azvipira nemwoyo wake ndomashoko angu kwakaramba kuzvipira mina vanhuvanobatwavakawanda kana dhimai akangoingwa nakungoengwa hapana anoramba inyaya yekuti zvinhu zviri kurwadza kuti pakafiwa nekukurumidza ndisaka vanhu vari kuda kumhaidza kuti zvinhu zvitise zvinhu zvangoita saka sita kuti o zvaadai sesi taakudai mosvona taakuita zvatinoitawo mani kuti iye aite sei auye tipedze nyaya idzi titaura handipa maprofita vaita nzi yemweyo ngozi yechichichi ndizvokunyepa rit takazenda pamba zvemweyo ngozi zvosvika dii kubuda pachena
Ege ndi tukumuda pano. Andiri ya. Saka kuya kwa kipa napa, I go back to send. E, go back to send. Andiri ya. E, mure kwa mawazo, tine munoti chini masho kwa watu wanasegura kuti mafungira wawari kuti pachivano. Gati tifambisi itakada iso. Ya, icho kwa tijia watu wanasegura kubia unasegura. Sisi itaka roa shumba nebamu. Munga kwa mawazo kwa huku akusine lukari. Wacha chini sikuwa sei kutu wa bisiru jinsawo siku ni kuyenda na mnyo shakanafu uti wane mfungwa ze kutu itaka nime ziru wa wongu kwa saa tila so bisiru sika wano wacha zese yuti tizo waloi alright kutu wa bisiru mnyaka tinye pia siya sina utora shatina shakatina yusu kira umwaruwe zitangu nime ziru wataka ngufumuru wa mkatime wangwe pati chaka tutuwe chakoni kwa nwa njimuru ichi saka dewa uya wati bisiru wa unakutuka nishu wa tizo waloi batika Wakawanda wacha ndiwa inungwa ni mipwe. Icho kwaadi. Wamu ndiwa kuti mipwe, wamu wauti kupenga, wamu wauti ma drugs. Saka chukwa jino kwa nukudaka na chinge wapisiru wachi. Sini shao. Wanzi ma drugs? Oh. Hana kuma uzuko. Mwela chukwa jaka da siku hii? Ya, funga wa kuti kupenga ma drugs ndo, wani saiti lukuna wala kufa. Oh, okay, okay. Funga upa pa maka pa ku sekuna nasi wanu wari kungofona kuti sekuna kuye kwakato zara izvozvo vaida kuziva kuti vanhu vaya vakabatwa vazobvisirwa chii izvi mufoni kuringawo kuvanhu vakufona kuti maakupi nasekuru vakatotarisira tikasamba chikafu chai chacho vanhu tikungobika kuti varambari panzvimbo bhikozi takadzama tatongoparara papapa Jawe tunga ndira zvakare nongo zvakunga zvira vanhu vanenge. Vamwari vakumadziva vamudharuende vatiri kumusha. Ati kupotea zvakuitika vasitova parara, muti vakaparara kwa, iadvantage kwavari, kuna vanhama. Vavo zvati ta, asina kubatana. Asina kubatana. Saka pati tichi takavahodha semhuri. Asi munyaya yendi wani chete ekedu. Patongesa vatititesi. Even vakabatwa vanobvira vabuda tinawo. Vatodaita tibatsirwawo. Vatoda tokupota seguru kuti Tichiri kungana kuda yesu. Tayana nana ni mwiti kamba nini zwa kanaka. Andiri ya. Right. Seguru. Mwiti vara dare. Manzo kwa kutu kuche mwiti kunzi. Fani wama wanungizu kwa wae wae kuti mwinesha mina shu. Ewa kutu wa ama drugs hai. Kana tine za tina shu. Kwa seguru nga wae shiburi tika kutiji. Nicho juju kwa hali. Nicho kutanga ndufunga. Tila kupesa basa kwa mwicheti. Tukukumbira kuti wakabva kuno kuiwe gobisi ratsumira kuita wakabva kuno boze mambo kumutaurira mambo yama yao mushinzoka zvasiyana nekuripota nyaya yaka ripota nenyuka pasi kumapurisa nevhura nzara RRB saka nyaya yao iyo semhuri vomusha vanonobarira mari kwamambo kuinowa mari yamambo Yukuti ya nupa mbiswa mambo ya nukufamba mchifambisu. Kuti sisi ano chunjeti taita. But sisi tinaungwana wakabata ufunga wakato nyo wa mazita. Nikatuta na wakata ano utulati nchitio chichene. Shukua takatakula tinashu. But so fataka mina tikata atipati se kudaku titengu bata wano ya dike. Sina kubata muombe wacho. Alright. Anjeti. Saka si muombe ni watu kuda. Tine kushansa pa nyama, tushansa kutipa mwea, tushinjiri. Satinashu. Saka waka vakunoka wa ishi, shwalenda kuona mambo, ashina basa ti yama. Wewe reporter nyayao, nyayao nyo kwa pasi. Anjitika? Ponyo watsamu, iso wachimudindo, ga. Ia mfuna kula mbila pambili pa mambo kutini nansi, lakwe enda kungangoba. Anjitika? Ina nansi kukulizira kuti ia wewe bandiri. Nga endo kune mwema profita. Iwe aki anodao. Maprofita ya basarisha nakiza. Pacheta debate. Awachatua maprofita yao, wachatua maprofita yao, wachatua maprofita yao, nenganga zao. Musumwe chito, mwendo ndi sheza, kamera ze nzilipo, ndo endao, tushu chupa toka. Basarisha ito kushupea.
Saka nobody nyaya. Saka akabva zvekutaura namam pa phone kuti eta sadai. Va vasikutonga nyaya. Bozi munari kuna kutonga nyaya dzichiti ndimambo. Mapurisa vatonga nyaya dzeuroitsi. Mambo ane simba rokuti kana munhu akanetsa munhu anonyorwa tsamba anodzingidzwa mudunhu kuti bva wanyaya kuuraya vanhu tipasogara newe. Anofona. Saka ndozvinoitwa namambo. Saka iwo ngavaendese mhuri. Vakawana modzana kana ma 20. Nababu na sabu na sabu vachinyorera kuti egeti Sunday this week ino kana pakati pemazoro manishaka ndinoenda ku class meeting umushedza mambo chawo chaye kuti kwete nhumwa iyo ndira zva chief yeah varipo makofi very good chief ndinoti kwete nhume bose nhume kavachimboita kakunyarana nyarana so ndinoti saka makaisa nyenyu moko ma chief chaye chief anonyora tsamba yupo mpurisa wa mambo inosunga egeti hakuna ini sekuru kanengo wacho vandiri panapa ini ndiri pasi pemutema handisi pamusoro pemutema ndakaita mhosva ndotosunga hazvina basa kuti ndinobata sei varoyi egeti hazvina basa kuti anouraya sei vanhu asi anosungwa nemutemo saka ndokuti nyaya yenyu imimi iite zvakanaka asi go back center mutorwa pana maitira se maiora muenda Mama ina ndi zvokutsvakirwa nyaya nini ndakangwara ndoziva mutebo manje basa ira nakutanga naro nhasi ndoriziva A to Z mambo otoninyorera mamba ndonyorera tsamba indoya tsakwira zvokufonewa tsamba ingatonyorwa kwamamba nechimutindo chokwa chief kana kusvika inini ndosvikira kumba kwa chief chokwadi chief ozondipa mapurisa ake chokwadi ndodriver mota chokwadi ndiitika mapurisa chief ndoti no kuna ngo zeta noise kuti ndipo chombira vatopwa vapurisa zetana picha iyo inenge yakamirira noise chokwadi unoti inharo kadziri apo kaidzi aiwa imimi maita izvozvo yobva tari ninganganyana sukira bosi munongo namakaiudza zvandiri anokuudza izvozvo kuti iye anotsvaga yake maprofita awo indotsva iyo otsvaga dzake unganga imimi otsvaga dzenyu unganga nenone ndiripo tuba toshanda basa zvakafanana zvakanaka naka zvisina kana noise mukati anovasinzira ndoro chakai pachete ndekuti ndobvara kudzini ndiuye anogona kukurambirai saka isi ndikwe ini kwese kuti ndiri ready iye kana ati zvoni ari kuda kuti mapurisa mambo vanenge varipo zviri right but imimi muri kutaura nenhumedzi mambo zvikunzwika munzeve nyaya yenyu haina kunyorwa pasi endai munoripota nyaya yenyu imimi tikakufamba nemurume uyu nezvikonzero zvokuti ndokuti nyaya yenyu miite inake makaendese makaisa ripoti nhasi mangwana oenda kukasi meeting anonondedzo otongwana kuti iwo kuratika iwo kana wakachena chikukurambidza kuenda kune vamwe chii haana kugutsika nedare sekuru kanengo nyanga dzakawandisa kurumwa akambozvita mwe bhora ikatamubata ndobva atiza ndobva ndaona imwe nyanga svika vhasvika vabati vafutiko anozvona saka ndoona yawiri saka basa tiripo vanhu ngaramba vakaungana basa hatina kuda kuti basa rapera chakaipa sisuka kunobata ekedi yatinoti kidnapping hatidi kumukidnapa iye ngauye nemwoyo wake kuti no inini hama dzangu dzokuti ndakaipa inenga ndiende pana sekuru kanenga ndakaipa sekuru kanongondiona iye kana asina kutsika nedare rangu n'anga dzakawanda maprofita akawanda. Bye.
Thank you.
Katenga mangkwara chekana asipo ndungasani katenga mangkwara eketi.
Eketi ndangandi chimuda nekuti ndada kuti ndisvike pamapake ndo pane nhawe anati ndibvise zviri ipapo. Saka mutsvage kusvika auya eketi nditangidze basi. Funa kumuchosera fovhoro. Ndoda kuzomubvisira mahara ndine chimwe chinhu kwaari. Kuti mpuri ikwatame pino. Ndiwo kuti mhuri irarame zvakanaka. Tambesana. Tawirirana. Kubata dzinzi. Musi wandinobvisa zvinhu izvi. Pana iye akabwera. Kana iye akauya. Mwenzi tofunani mwenzi. Mwenzi ndoda kuti muuye nehwando hwenyu. Tichose padecha. Tibvise pachena. Muritana matemai. Matemai makadi. Bwino. Tifuna kureva newe mashi nemwe nkana ndirembo. Ndinotaura newe futi pane imwe nhau yandiri kuona. Ndifuna kuti kana ndakuchosa jindichi. Ndoda kana ndakubvisa zvinhu izvi. Ndifuna kubvisa padecha. Ndoda kuzvibvisa pachena. Tambesana. Takuwirirana. Noa ari kuponi. Noa ari kupi. Iwe reurura iwewe. Iwe reurura. Ndakukata. Ndakubata. Kuna mwamazi. Reurura. Andifana kureurura toni. Nane nyimbira. Nane nyimbira. Sumuka pano. Ana no pano. Sumuka pano. Thank you.
Imwe nkani pamweyo. Imwe nyaze kare andiri kuona. Nkani dzimwezi dzinafanana dzose basi. Nyaya iyo yakafanana nenyaya iri pano zvekare nyaya yengozi andiri kuona. Se Sere bwera weka. Hanzi Seremani Seremani. Bwera bwera apa. Yani asi munhu inde wechirudzi. Menya. Anobva. Menya. Hanzi vane bhutsu. Mukadzi wako arikuona? Hanzi mudzimai wangu aripi? Mukadzi wangu ndakasiyana naye 2013. Boda mupata. Kwako mupata nechikomba. Bwa chitatani wewe. Bwa waita sei? Boda pata chikomba chipombora ngafu wako. Kwako mupata chikomba chichirara nemudzimai wako. Apa zviti uri nyabezi kewe. Hanzi ipapa munozviti nganga kwakudzinza reyu. Kwete. Unchitatani? Andina zvandakamuita pandakamubata nechikomba. Ko muchikomba cho? Zvanzi chikomba chakazofanei kwati fambei fambei kwemazuva. Chafirisembo chitadani? Pachakafa zvii zvakaitika. Kwapa kutaza kuroora ka. Kwapa chii mhepo yandiri kuona iri kukutaza kuroora asi mweya wechikomba uri pauri. Chapa chitadani. Uchapaita semuzukuru wangu. Menya. Chadidi inini zvandakaita nemurume akarara nemukadzi handina chandakaita naye kana chandakataura naye zvise unoshita akidhi zvanzi muzukuru iwe hauna kubata kurova asi une vanhu vakatuma iwe rega kuda kuti ndizvengambo handi rega kuti iwewe nditaura zvizhinji chadidi handina zvandakaita naye kana kutaura naye handina Thank you.
keti ndo andu kufuna mesh. Zvanzi pazvinhu zvose keti ndiye andida kupedzerana naye. Kapesesa? Mazvinzi. Ah baba namphepo apa. Zvanzi apa pane mhepo iripo apa. Ah baba ngo pana mphepo. Pane mhepo zvekare. Uipomwe. Ah zvekare. Kapesesa? Mazvinzi. Muri famiye kupano? Mune hukama here nevanhu vepano? Iwewo ndakunyara ndai kufumura pade pakasara pade chawo ndakunyara hani ndaida kufumura Aida ropa rangu achishandisa kuporofita vanhu kumazowe vachisheyana nevamwe vake. Aaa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